mirai neni garai neni mugondibatsira ndisadzokera zvakureba kubata zvakafanisiso muri mondi kutaura muri yeZimbabwe kuchinoi ane vakadzi vanokwana kuda 3 pavakadzi vanokwana kuda 3 ava ndivo vakadzi vapenyu vavo asi nhamba yake vakadzi yakasvika 7 10 yoro shiviri bindi 4 vakachiwemba kiminiki yacho vamwe vakatisiya vakatofa nematambudziko right pavakadzi vakafa ava pane vakadzi mumwe 1 asina kumbogara atorerwa hembe dzake munhu ane mari asi zvinhu zvakazvina kugovewa kana kuenda kuvaridzi vemwana yokuti izvo hembe dzemwana wenyu sei mugove kana kuti mupe munhu asi dzingori kumba kwani kwemunhu oyo pane mwanakomana wandakataura naye mufamily iyi anove mwanakomana wababa a neumwe mwanakomana anove mwana wemukoma wemurume webusinessman achiti iye isu nanhasi vana baba vedu vanogona kungofa nokuti vakura ende mazuva ari kufamba kana neni mwana ndinogona kufa asi ndaikumbirisa kuna baba vedu ava kuti mukadzi wavakatora vakagara naye panopamba akafa hembe dzake ivo vakazofa mwene wazvo tichatangira papi asi ndivona kuma ndiwodzei nyaya kufa ndiyo inowodzera chikamu chebusiness rangu vanenge vafa kufa hongu nokuti mutemo wacho unonzi izvo pagore pane vanhu vanorekoresa kufa asi nyaya ikazounganidza vanhu kuchinhoi ndeye vanhu vanokwana kuita 11 vakafa muna november kusanganisira 5 vakaita accident vakakwara panzvimbo muchete nokufa vanhu 11 vakashaya vakatisiya last year November 2023 vakazoita accident kuti vakazoshaya mushure mekunge baba avo vashanyira kudobori here baba toshayira kudobori ndopa vakaudzwa zvikanzi pari kudiwa ropa rakawanda handi yevanhu vari parufu vanhu vari parufu kudaro baba vakanga vazwa kuti pari kudiwa ropa revanhu 22 ivo ndo vakati vanoziva nhamba yevanhu vaifana kufa kozoita nhamba yevanhu vaifana kukwara kuti ropa racho rigokwana zvadaro baba vakabvuma vanoti ndakabvuma kuti ndikafira chinhu changu nokuti handichisiri munhu panyika ndine zvimwe zvinhu zvisina panapa vadzoka ndokuita zvinhu zvavo vaita zvinhu zvavo ndopakatika accident yakakuvadza nekukuuraya vanhu vangona kuita 5 pamota imwe chete no accident yange ina vanhu vanoita 7 vanhu 5 vakafa 2 vakakuara accident vanhu vakaungana pakaita vana vakanga vari pakati kwatiri kufamba tine zvatiri kunzwa mani vanhu vari parufu kudaro vakanga vatora nyaya yekuti kana rufu rwapera toda kugara pasi vari parufu kudaro pakabva paita madzimai emuvhileji akauya akabereka vana kumusana but vana vakauya vakabereka vakakutanga kungofezuka nokupera simba vamwe vanhu vatofunga kuti vanhu vatofa ava vabereki vevana ava vakanga vatotipirwa kudhara nevamwe vana kuti ndozviri kuitika munomu vakatanga kupenga vari parufu vanhu vakabata huni vanhu vakabata matema vakati pane pativhi nevana vedu kana vafira pano tichatema vanhu pana vachikonzera zviri kuitika pana kutozviziva yes baba ndopa vakatizwa ini ndiri mukubatsirwa kwandoziva kuti kune vamwe vanhu baba vakabata vana ava vana vakaita zviri nani right parufu pakazosara paine vanhu 7 pafauna kuona kudaro pakasara pano 7 vanhu vemuvhileji vangutiza kuti parufu apa bhaspita right inzwai mhuri yeZimbabwe vanhu vachiri kumoshari vasati vaudzwa pamba zuva rekutanga pakasvika gava baba vakati ho musari uraya harisi gava kwaita zvekutenderera kana kuvanza kana kuita sei musari uraya harisi gava vanhu vakamira musi wachi2 pakasvika nyoka ikatendera vanhu vakashendera kuti wow shamaona musauraya regai chiende yes musi wachi3 pachibva pasvika handizivi mhuri yeZimbabwe vanoziva kanogara mumhango kaita sengembeve kakasimba sereki kanojambira miti kuti kanomha mune mwe muti kachiende kune mwe muti kanonzi katsindi right kachibva kasvika ipapo but zvinhu zvose zvepa zvaitizaka zvakatozoonekwa kunzi zvakafira panzvimbo 1 panove pamba apa pasiri pacho pasinga pane makwenzi kudaizo zvakaonekwa zvakafira panzvimbo imwe chete kuti nyoka kuti gava netsinde zvakaonekwa zvakafira panzvimbo imwe chete pavakaudzwa vanhu zvinhu zvose zvakafira panapa zvikanziso mwana wangu mukomana mukuru akashega mukati meaccident iyi ndiri kukumbira kuti apigwe baba right pacho patoterwa kuva ndo pakashedza kuti pane pasiri kuda mubatsire hatizi kuzoenda kana kubva panapa kana tichipera kufa ngatiperei kufa ndobva pashedzwa mubatsiri mukoma KB varipo vanhu variko kuraramisa vanhu nekuda kwezvinenge zvichiitika asi chandakuziva panyika ndechekuti mukati mevanhu vanobatsira varipo vanhu vane zvavanogona nevanhu vasina zvavanogona vasvika panzvimbo mubatsiri akamira akati ndine zvandiri kuona pari pane zvandiri kuona achibva ashedza mumwe mubatsiri kuti vaite vaviri asi vachishanda panzvimbo yakasiyana nzvimbo yandikutaura ikapesera yani mukadzi nemurume
vangari mukati mekubatsirana vachibva tanga kuita zvinhu zveshe akanga arimo pakutanga uye akati izvo ndine munhu wandiri kutsoka but handisi kumuona but aripo pano anova ndiye muridzi wechenu anova ndiye akazonyukurwa ari baba vepamba apa zvikanditsatira zvakawanda tiri kukumbira kuti baba imi mugerwe musoro ende chokoti babava vanga vasingageze mugerwe musoro kana ndakutaura panyaya iyi vanhu vari muchinhoi vanogona kuziva kuti ndiri kutaurei baba vanga vasingagere musoro babava vanga vasingagerwe musoro babava vanga vasingageze musoro vanovaziva vanga vasingagerwe musoro vanga vasingageze musoro imhiko idzo imhiko dzanga nadzo zvikanzi ngavagerwe ndo pakaita hondo ndo pakaita nyaya sabhuku kusvika taura mashoko ekuti kana kuri kuti ichokwadi ndo zviri kukonzeresa kuti vanhu saka vakafa vanhu nokuda kuita 5 vavigwe zuva rimwe chete muri kukonzeresa kana maramba zviri kutaurwa pano kusanganisana nemhuri yenyu tichipedza kuviga vanhu panapa uraiwewo neni asi mabva muno pakawanikwa pakafa zvisikwa zviya zvinoti gava nyoka tsindi pakanzi apa ndo panofanira kuya guva remwanakomana wangu wekutanga akafira muaccident ndo pakavigwa here ndo pakavigwa vanhu vakatobvuma pakati ndipo bose vanhu vangaripo vaidhonzerera pane vamwe ndasokutya vamwe vasitasi vachitasi kuti chiro zvazvaita sabhuku zvikanzizvo aiwa kana maramba kugerwa nokuti muri family kana kwanzi pane mvura yemunamato imwai kana manzi gezai mvura yemugate gezai right regai ndikubatei muromo timbopinda muchitoro nevasawira vedu madzibaba Mateo tinzwe mashoko batsiri kuti vabatsirane panyaya iyi chii chakaitika ichokwadi mhuri yezimbabwe varipo ipapo zvikanzi mukaramba kugera azviti tiri ipapo mhuri yezimbabwe nguva iyoyo yanga iri mukati mekuitika zvinhu izvozvo baba vanove businessmen vakagerwa musoro vakafonera baba kuti vazogerwa musoro zvakatoitika ipapo ndezvekuti vakatofonera zvekuti foni vanotaura vataura kudaro vachibva vadzoka vakati ndigerei zvenyu foni yakatozooneka kuti yaitobva kwacho kwavakari mukati kushandira vachiedzera kunzi iwo wakarasa mhiko dzangu kubva kudhara vane zvimwe zvavakataura zvokuti vakaudza vanhu kuti izvo handikwanisi kupindura kana kutaura asi ndigerei zvenyu ndobva vagerwa musoro vachipedza kugera vanongati mukugerwa mukoma kepi ndopa vakaonekwa kuti vanga vane tsono dzinokona kuita 3 dzakabayirirwa musoro kubva senge kumhanza pakati memusoro nekugotsi but dzinotaridza kuti tsono idzi dzakadzika mukati right but nyaya ndoda kutaura pana pamhuri yezimbabwe inozova uchapupu kusanganisira vana vakanga varipo nevanhu vasingazivi ndevekuti izvo baba ava havana kubviswa tsono idzi nevanhu vaibatsira mumusoro vakabviswa nani vane dheti ravakapiwa rekuti izvo pandanga ndiri pafoni ndaudzwa kuti inini ndinofanirwa kuti ndiite sei ndigerwe asi tsono dzangu ndinobvisa ndega mumusoro kwacho kunyika kune munhu aivabatsira vakanga varipo vakazama vana nevemhuri vakazama kuti kuvabatsira kuti vabvisei zvikanzi no zvavari kutaura kuti ichokwadi munhu anofanira kuvabvisa ndiye akavaisa asi vane mari nezvavanzi izvo vanofanira kuti vauye uzobhadhara panova ndo pari kurema mukoma kb chii charema zvinhu zviri kutaurwa apa vakadzi vanofanira kuenda mombe dzinokona 36 mombe dzinokona 36 dzavakataura nokudza vehukama kuti vehukama ndiri kukumira kuti mundibatsire ndabvuma ndiri ndakaita zvinhu izvo asi ndine mukuwo ndakakanganisa ndine zvinhu zvandakakanganisa kusanganisira mukadzi wangu akafa ndaishanda naye pamishonga ishi kubva zvaakafa pane zvandakakanganisa zvakare nemudzimai uyu achibva afa thats why muchiona kuti hembe dzake ndisikwanisa kudzibata ndikapinda mumba make ndiri kurohwa ende iye ari kutaura kuti izvo ende unoudza hama dzangu kuti ndakafa nenzira yanoshandiswa newe ndiwo akandiuraya ende ugovabhadhira zvakare kuti waindishandisa ndisina rudzi newe saka ndisikapinde mumba umu saka ndisikagovei hembe mukandibvisa tsono idzi ndinofa kana ndafa mushombo ucharamba uchienderera mberi kuda kukwanisa nhamba yevanhu vanokura kuda kufa saka ngatibatsiranei veukama ndobva vaungana kutaura kwandiri kuita mhuri yezimbabwe kubva last month kusvika nhasi vane mombe dzinokona kuita 17 ndo dzaungana pamombe 36 pane 17 kuchibva kwaita businessman akataura kuti ndiri kukumbira kukubatsirai but zvandinoda kubatsira ndezvekuti kana mune zvirimwa zvamunorimwa munoya muchinyoresa ndokupai mombe dzangu pamunokohwa mobva mandipa vanga vasati vawirirana baba Isabel zviri kunzi kana mombe idzi dzakwana 36
ng'anga yakapa businessman mushonga uyu iri kupi? ng'anga iyi iri kunyike kumozambiki. ng'anga kumozambiki avazi kuenda vanhu kumozambiki kunobviswa tsono. ng'anga ndiyo iri kuuya kuzobvisa tsono zvemusoro umu. Mombe dzobva dzaita sei? mombe Amerika anapiwa mombe dzake uita sei? 36 mombe dzaari kuda dziri kudiwa. baba pachavo hongu zvino vanazo but havana mazosvika 36. ende ndine mushongo rinorwadza mukoma KB. kwanzi chese chavakashava nemushonga yangu havazi kuda mari kana mombe dziri kubva mumaoko emurume uyu dzakashaviwa nemushonga wake. Kwete uchimenzi veukama ndivari kubudisa chakashaviwa nemushonga wake haasi kuna zvibhadhiro chibva ipapo. apo ndiye munhu ari nani ane zvinhu zvanga nazvo. mataura shoko rokuti businessman uyu akafa nhasi, vanhu vaya vakataurwa kana kuti kuwanda kweropa riri kudiwa zvinenge zvichiri kungodiwa chete. nyaya iyi inenge chiri kuendera mberi. ropa ravo riri kudiwa nekuti ane muko nezvinhu zvaifanira kubhadhira zvaasina kubhadhara. zvakakanganisa. saka veukama vanofanira kuita muonera pamwe but zvavaona mari dzavabudisa izvozvi vabudisa mombe dzinoonda 17 ya muri yezimbabwe. so ndiani aunza nyaya kuchimuti? baba pati nezuro ndakandine 7 varume ende nyaya iyi ndakaiita musi wa 3 November last year muchinhoi. so pakuibudisa baba ava vanga vasina chokwadi chakakwana chokuti vabudise. tatofungira dzimwe dzenguva ivo pachavo vanogona kutiti nyaya muri kutaura yakamira sei. saka ndokuda kuti vazobudisa izwi mumuromo mavo iwo vachiti no ngazviitwe. aiwa zvakuchitwa pa11 vandiri kutaura nezuro vatakanga tinavo kusanganisira baba vacho vakanga varipo. ende vanhu vasina kugadzikana baba mukoma KB vakadzi vababa ava havana kugadzikana. chii chanetsa? havasi kuganadza vari kutisa anytime takangomirira tinogona kungofa zvakaita muwedu. then mudzimai ane mbatya dzichiri mumba uyu akashaya ari kurova baba ava kana vakapinda murumu mune hembe idzi. Yes. achimuudza murume uyu kuti enda unoudza hama dzangu kuti ndiwo wakandichekeresa. ichokwadi. hama dzacho dziri kuzviziva here? hama dzisingazvizive ndopakuti buda pachena kuti handisati ndadziudza machikonzero ndikadziudza inenge yatove nyaya ndakutonziripa. ndoripa sei mishonga yangu haisi kufamba zvinhu zvangu hazvichafambi nekuti ndakakanganisa muko. ende nemukadzi uyu wakakanganisa kuita sei vari kuramba kutaura nemukadzi weka kuti chakazokonzera kuti mukadzi afe chii havasi kutaura. 0713938538 0713938538 wagona taniko Daniel Maburutse, James Maburutse pamwe chete kana Daniel Gorejena Mapfumo. baba namai mudzi wepasi kwa gutu kuri seiko nhasi ikoko. ya zvakaoma chokwadi, zvakaoma. muri yezimbabwe muri kuti kudini neichi chiri kubva kuchinhoi. ya pakaipa. so vabatsiri vakabatsira vakataura chokwadi kuti musabvise tsono dziri mumusoro. chokwadi vachiti kwanzi kana vabvisa tsono tisichazokudza zvekuiti kana vabvisa tsono tinoda kupasa nyaya yekuti zvakaitwa nababa ava kumubatsiri wavo kana zvichidarika ngazvidarike zvisaenderere kumberi ende tinozvipedza. asi tsono idzi dzoda kubviswa nemwene wadzo. baba Isabel, baba ava businessman ane makore anosvika papi, akura sei? kana ndisingakanganise pakutanga ndisingazoti nhamba yandikamboudzwa ndiyeri kana ndisingakanganise anofanira kunge ari mu 74 yes. ende muri kuti ava nemakore ane business iri. muri kuti anga asingagerwe uye anga asingagezi. aiwa musoro wacho musoro chaiwo chaiwo ende haana rasta but anopfeka heti hombe dzedze dzinenge dzakavhara bvudzi rinenge rakakura. harisi rasta asi anopfeka ziheti zihombe rinenge rakabvira bvudzi. regai tizwe kuti vateereri manyama vanoti kudini kubudikidza neichi chiri kubva kuchinhoi. ndombosimudza pari zvino takiya mabhozi zvikanzi mukomangito muarumenda paruyamuro guruve mano kanyemba nasekuru bhozho. nyika inorema, batsirai muri iwane kurarama. ndinonzi give muarumenda paruyamuro kuguruve kuri seko kuguruve nhasi 07139370. regai tinzwe icho chekuchinhoi chandipinza mufiriji. hei vanhu ngavadzidze kudya zveziya imborova pfuma yacho kubva kuna baba Shero. rekezani kandikaparasa ndode kuti nikwanisa kukaona ndipo lero uno. ya baba Isabel, ichi chakonzeresa kanyamba nabhozi chokuchinhoi icho mahwani. mwari pindirai ingawani zvinonzi rufu murauwa mwari ko ava vanhu vakafa nekuda kwababa ava kuda kwamwari here
here hei ndi chapfura moto baba Alia ndimutsoka mudzimai wangu Beauty Makona nemwana wangu Alia kudema uko. Baba Isabel, accident yamuri kutaura kakuti yakaitika yanga yakakuvadza vanhu 2 pakafa vanhu 5 right. Veukama vanga vari vangani? Vanhu veukama vese vanhu veukama vese vanhu veukama hapana mutoro. Vatorwa ndivo vana vakazoda kukuvara parufu. Vakazoda kukuvara parufu, vakada kurwara parufu vachipera simba. Ndivo vana, ndivo vanhu vatorwa. Vanhu vese ava ndiveukama vese vari 7. Ndatozogadziriswa panapa kuti ndaita mistake kuti vakafa E4 vakakuvara E3 ya pakaipa zvokutoti nhamba yevanhu kana kuti ropa riri kudiwa nen'anga haisati yakwana kuri kudiwa 22 kurudiwa 22 asi izvo vasina kutaura iko zvinozvi kuti vatozviudza kuti ropa revanhu vavape iko zvinozvi iropa revanhu ngani havasati varitaura rese nokuti kune vanhu vakafa ndizvozvo kune vanhu vakakuvara ndizvozvo saka kunodiwa revakafa vangani rinodiwa revakakuvara vangani zvimwe varidzi vanga kutovhara kuti no handine mberi muchitaura nyaya yenyu chete chatoda kuziva ndichoti isusu veukama ndimi here maita zvinhu izvi ende matendera kuti zvibviswe. Dollar Boy Manyeta Peter kuBrazil ndozve yemukadzi wekugara nenyoka yainzi Jainde ndinonzi Nyasha Dunami paEpworth ya baba Isabel. Ichi chazunguza ndiri kuona ka WhatsApp platform yacho chaiyo yakutoita zvokutofuriza nema messages ari kupinda. Ndinonzi Mr Desire Chigwedeza all the way from Bakasa Business Center Kanyemba na Bhozo icho chekuchinhoyi kwana mai Craig chine masofa panze apo pari kuda vabatsiri Matthew Chiwara KB. Okay, ndiitiroka happy birthday kuna tichaona Shumba Makwede muri Zimbabwe ndiripo wamugaseko timu remwe rakabada chimuti wamugaseko DJ Tsano vakabada chimuti vari mukati medzimba deshidati Cape Town paJozi wamugaseko tapia ndinayo panapa. Musati manyudza gejo regai ningozivisa kamuri yeZimbabwe ndoziva kuti pane vari kutsvaga nzvimbo dzekuti vana vaende kuchikoro. Tine mashoko ari kubva kuAroni Boarding Secondary School. Chokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba regai ndikudze muri yeZimbabwe paruwa pakawanikwa mwana ane 14 years anova musikana anga achigara nababa naamai vasiri vake ari mukati medhemu. Ndio makatozowanikwa akatofa akafa. Mwana uyu akura sei? 14 years. Pane here vemunharaunda vari kuti mwana uyu vanomuziva? Vanhu munharaunda vari kutaura vachiti vanomuziva. Chikonzero vanoti ivo chavaiziva ndechekuti ane kushanda kwaite kwakanyanya. Kushanda kwaite kwakanyanya. Pamba paigara aigara nevabereki but baba ndio vepo but amai havasi. Muri kuti amai havasi sei? Sezvokuti kuti baba namai vakasiyana kana kuti vakashayika kureva kuti munhu aigara nastepmother. Right. Ndio mataurire vanomugara asi hatichatakwanisa kutinzwa kuti kuvaridzi chaiwo mwana asi shoko randinopana pandire kuti mwana akawanikwa akashaya ari mumvura mutemo. Hey, baba Isabel, tine urombo asi mungaziva here kuti mwana uyu akatanga adisappear asiri kuwanikwa here kana kuti chii chakaitika? No, mwana akangoshayikwa mangwana ashayikwa tozoonekwa ari mudhemu. Postmortem yaitwa kuti izive kuti mwana akazvikanda kana kuti akaurayiwa akazokandwa imomo zvizivikanwe. Ndo asati audzwa kuzvinonzi postmortem yakapera sei asi kana mwana afa nenzira anotorwa nemapurisa then onoiswa mune imwe nzvimbo oitwa postmortem. So maresults ndoatamira kuti nzvimbo akamira sei. Uyezve ndiripo apo mukoma kebi ndine nyaya yandataura yekuzaka jerera. Nyaya yekuzaka yakamira yakadai. Pane family yanga ichiti iyo gore rega panonaya mvura vakupinda kana mu4 years 3-4 years panongonaya mvura yekutanga chete anotanga kuenda kunopinda mumunda murimi cheshe mvura yakanaya kunyangwe asina gejo kunyangwe asina mombe hareki kuenda kumunda wakachinotenderera. Right. Chano anotanga kupinda munda sababa chavetanga kusangana nacho baba kana kuti amai itsoko inenge chitendera munda nzvimbo iyi haina tsoko itori nzvimbo yekuti zvinhu zvakafanana nemhuka pamwe chamungagona kuwana katsuro kanogona ngoti chero paita gwenzi padikidiki katsuro kanogona kuwanika. Right. Ndokusangana netsoko chii chiri kuitika ende kana varima vakarima mbeu mumunda mavo vakadyara chibage chavadyara kana kuti mbeu dzavadyara panguva imwe chete vanogona kukaurura kana kukwana kuita kaviri kana katatu zviya zvekuti chimwe chafa regai timochidyara zvikuru zvokuti chinhu chadyarwa panguva imwe chete zvinogona kukura zvakasiyana nekuti zvinozodzokororwa kudyarwa but iri nzvimbo imwe chete. Uyezve handei pakunokohwa anga ari mahwani hapana chaibuda. So nyaya iyi ndaitaura mushure memurume akazosvika zuro achindiratidza kuti gore rakati honai pandakarima zvakabuda gore repiri
wona izvo ndakaripa zvikabuda but makore esaya ndo andakatanga kusangana nedambudziko rekuti ndakuna tsoko munda mangu. Ikozvo zvindakasangana nezuro ari mukati mekuti arida kunotenda. Mushure mekuti izvo pakanaye mvura yekutanga achienda kumunda haana kunosangana netsoko iyayi ichifamba akasangana netsoko yakafa. Mushure mekunge manikwe kwakamboenda kunobatsirwa ndokwakadzoka achitarira kunotenda. Mushure mekuti mbeu dzakamera mukomagebhe ari kuti pakakadwa zvitatu zvaibuda zvese zvakadzora zvinhu zvabuda zvese haana kana kukaurira kana kuti sei ari kuti ndaya kuzotenda kuti kana uri munamato kana kuti kusimbiswa zvisimbiso chikonzero ndoda kukohwa. Right. Ndakagara zvisingamberi gore rino zvakamera chinzwai kwakazoita nyaya 10 euro she will be for muchirungu vanoiti court in action kana nditora nyaya kuti court in action yekuti polisi ikangosvika panapa pakati pangu na KB mapolisi akasvika ari muuniform wari wedanigona kuti ngoro watachi kutaka kutiza asina zvaabvunza asi pasvika polisi abachi polisi aizokusiya ida kuti kudzingirira yokubata inzwa kuti nemhaka yei si chakaiti kuvhunduka chatikwata ndokungonikatolike. So mwana pane mwana wemuvillage imomo anotaka kusangana nemwana pamba pane munda wanika tsoko mucheka kurova chete azobvunziwa anosiya shoko kumwana yekuti iwewe vabereki vako kana vachirwadziwa kuti ndirove iwewe vakauraya sei tsoko yemudhara wangu ndobva azotyora mbudzi gumbo. Mbudzi yachorwa nani vakachora nakuona but pane mwana akataura kuti aiwa ndaiona mbudzi yarowana nhengi mwana ukanhengi ndopakataura kuti imimi muri kurwadziwa nembudzi yachora gumbo makauraya sei tsoko yemudhara wangu. Baba vandofanenda kusabhuku kunoripota ndo zviri kuitika. Baba vachibva ngoti mashoko evana tingashedzere mashoko evana isu anoziya pamba pangu ane danga retsoko kuti riri papa ndiani uyandikuratidze matanga ari pandiri remombe iri rembudzi iri rehuku iri retsoko riri papi mashoko emwana vakaramba pamusoro pasabhuku. So mhuri yeZimbabwe ndopati imbonibvunzira iwo inini pashangu pandakarwadziwa nezvaitika munda mangu ndakatsvaga batsiri. Baba vaidyirwa munda netsoko vachitadza kukohwa ndo vakatsvaga mubatsiri tsoko ichibva yafa. Izvozvi mwana wababa vaitumira tsoko ndiyo ari kuwanikwa achinorova akangosangana nemwana wekumba kwepinda mumunda mapinda tsoko chete ari kurova aone zvazvina kuendera mberi ndokubva achitora mbudzi gumbo atyora kudaro ari kunzi nemhaka yezvo kanzi ime muri kurwadziwa nekurwa kwevana pamwe chete nekutyora kwembudzi gumbo ko makauraya wani tsoko yemudhara wangu. Baba vacho vakashedzwa kwasabhuku vakati mashoko evana uyandikuratidze matanga ari pamba pangu rembudzi iri remombe iri chirugwi chehuku izvi danga tsoko riri papi anzi hapana saka mashoko evana ndechekupi ndechekupi zaka izaka jerera zaka wababa vetsoko uyo ari kuregererwa ari kutoigari hanzi ari kutogaira vanhu avo ari kutogairira vanhu avo ngavamhan'are. Hey, Shekman Matono, nyasokonyora zvakanaka message yako handitika nditiroka happy birthday kuna Regai Samuel Gwaya 43 years nasi wondimutsira uka Victor Katiyo James Majagada Veremu Mai Makoni Nobert Chabeta Kamano Tinashe Gotora Miriam Charovedza Rebecca Foster Esa Kanengoni Muningi wa Manyoso Madeku Famba Joao tichaona Shumba Makwere tichaona Kambua kuzoti Mai Nosa Chigwededza Mandombo Israel Tembo Madziwanzira Denford Chari Takadei Siyakurima ndinozita Radio Inspector Shekman Matono ndakachibata chimoti ndiri kuno ku Cranbourne chimbotiudzai mungaite seiko nenyaya yekuzaka right mwana ari kuti ndiri kukurova mbama nokuda kwekuti hazvinakidze kuuraya kwamakaita tsoko yamudhara wangu. Pamusoro pezvo achibva zvakare aita sei achibva atyora mbudzi gumbo nyaya yakaenda kakwasabhuku baba vane mwana ari kurova kamwe mwana mbaba chinzi ndimi makauraya tsoko yamudhara vari kuramba kuti ini handina danga retsoko ini. Munaita seiko regai tinzwi hanzi kudini hona kane hapana chakaipa okay right regai ndiwo na baba shero aleke ayaya macheso show haina kutozokwanisa kuti iitwe zvakanaka nenyaya yekunzizo
nzvimbo iyi iri kunzi chirwere ichi chekorera ichi chatenderera chakuzara muvanhu kuungana kwevanhu kunogona kukonzeresa saka show yemusi wa31 December haina kukwanisa kuzoitwa munzvimbo yeglendale nenyaya chirwere chekorera. Baba Isabel kutaura kuno kwandiri kuita ndiri kunzwa kakuti Mazowe Central pane vanhu vanosvika 5 vashaya nekuda kwekorera. Vanhu vanopfuura 200 vabatwa vari kurwara nokuda kwechirwere ichi. Mashoko atiri kutambira ari kutika patori nekumhanya kuri kuitwa nevakuru venharaunda kusanganisira iyo chimutendero mukati mekufamba nacho mamukaseko timu rangu timu entertainment inyaya yezvikoro zvinokona kuita 2. Okay, ndinotanga nechiweshe vabereki vachema zvikanzi izvo chikoro ndechedu. Uniform yatinoziva ndo iripo. Zvikoro zvichivharwa last year tanga tine uniform yatinayo, tichidzoka kuzvikoro chivhurwa izvezvi uniform ndiyoyo. Tangomuka tanzi izvo uniform ndiyo but iri kudiwa kuti inge ine logo. Uniform iri kutengeswa nemukuru wepachikoro ari kuti uniform yawinayo, uniform yamwinayo pana paishandi same color zvese. Uniform haisi kuita sei, haisi kushanda. Usati wabhadhara school fees uchitenga uniform yangu iyi, wabhadhara school fees upinda mutano. Price iri kutengeswa na uniform it's multiplied by 2 plus yake iye price yayo vakatarisa kwari kuwanika yakachipa, asi iye njari kuti pachikoro apa tenga uniform yangu, watenga uniform yangu wabhadhara school fees. Hauzi kutendera kubhadhara school fees usati watenga uniform yake. Saka kuti unotenga uniform yake wabhadhara school fees wapinda mklasi apa uniform ndiyo. Asi vari kuti kuvhara kwatikaita zvikoro hatina kumboita meeting kana kushevedzwa kunzi patiri kuvhura gore ndozvatiri kuita. Kungotanga nhasi vana vakudzingwa. So hatisi kuziva toita sei, vari kuchema vabereki. Ndobva ndabva ipapo ndobva ndapinda mukati meguta reHarare mune chikoro chirimo. Vanhu vanosevenza pachikoro mageneral workers vakafanana nevanotsvaira, vanowacha, vanobika, macaretaker, mabhiridha, vanopenda. Right, inzva zvavanoitwa havana off gore rese. Padzingava 3 kana 4 years vakatanga kutamba Christmas gore ratadarika. Right, vakatonetseka kuti zvabvawo nekupi. Vanhu vari pachikoro apa tobva kuti uri kusakura uri pachikoro mageneral workers anoita zvese zvese. Ukaonekwa ukamira uchizorora unogona kupiwa mambama hapana off, hautenderi kukomplaina. Pachikoro apa pane michero, ukaonekwa wadya michero uri kupinda paproni. Harare yamuri kutaura ndekupi? Right, nzvimbo yandiri kutaura iri kunzvimbo dzinowanika kusaidi rekuActurus. Yeah, okay. Kuzvikoro zviri ikokoko ndo kune chikoro chiri kuita zvinhu izvi. Ari kuita zvinhu izvi ndiani? Nekuti pachikoro pane vanhu vakawanda. Right, vanoti ari kuita zvinhu izvi anozviti ndiri mwana wemuriridzi wechikoro. okay. Ndiye ari kupfambedza vanhu. Shoko rine vabereki nderekuti Zimbabwe yedu chandinoziva ndechekuti hamuna hondo ende udzvinyiriri hwakadarika Wakapera. isusu kushanda kwatiri kuita iye yekuti munhu haufaniri kugara unofanira kushanda. Tinotoda kushandirawo vana asi kana tichishanda mabatirwo atiri kuita munyika yedu yeZimbabwe ndizvo here kuti munhu unobereka anorohwa pabasa achinzwa tema menge pachikoro wanga uchisakura waonekwa wakamira unopiwa mambama. Ndireke kudiya mengo pachikoro paunoshanda apa ndipo unosakura nekuspreya. Ndionekwa ndakamira nobva ndachibhagera mukore uno hakuna inonzi Heroes Day, hakuna inonzi Independence Day, mapublic holidays nasi. Alright, regai tidai so Baba Isabel mataura nyaya yekuchiweshe handiti vanhu vari kuchema vabereki kuti school headmaster ndiye anotengesa chi mauniform. Right, yangomuka yakungonzi zvamanga muna zvazvina logo izvi utanga izvezvi mauniform acho musatenge kunze ndini ndinawo uchitenga apa wabhadhara school fees wobva wapinda muklasi. Right, uchitenga uniform yangu
ende receipt kwauri kuenda kunobhadhara school fees unenge wakabata receipt inozivikanwa kuti yabva kwawatenga uniform ndekupi. Apo kudhura kuri kuita uniform right tomboti ukapinda mwedzi unoita $5 kana $6 iko kunenge chita $13 kana $15. right. Ndiri kukumbira uka vabereki vari kuchiweshe vari kuchema naheadmaster uyo ari kuita sei ari kutengesa uniform nemari iri pamusoro. Batai anonzi Farai Chabayanzara. Farai Chabayanzara ndi schools inspector anditika yes. weMazowe district. Achakubatsirai kana asiriye ari kuona nezvenyaya iyoyo achakupai nhamba dzemunhu wamunofanira kubata. Farai Chabayanzara anobatika pa 0771 548 323 0771 548 323 0771 548 323. Farai Chabayanzara schools inspector weMazowe. Tinotenda. Then avo vemuHarare vari kushanda kapachikoro vachibatwa zvisirizo. Batai provincial office yeHarare yeMinistry of Primary and Secondary Education motaura na HR discipline mwaidei mugura umwe panhamba dzenhare dzinoti 0775 911 795 0775 911 795 0775 911 795. Provincial Office ye Ministry of Primary and Secondary Education ari HR discipline mwaidei mugura umwe mosvitsa nyaya yenyu monzwa kuti munobatsirwa sei baba Isabel. Tinotenda muri yeZimbabwe, the party continues. Chirongwa chiri kuenderera mberi, regaika tienderere mberi nacho chirongwa pari zvino. Timbopinda kamuchitoro nevasawira vedu veAaron Boarding School vari kuti dzidzo yemandorokwati ndiwo musimboti weremangwana revana. Aaron Boarding Secondary School kunyakapopo muguruve ichiri kutora vana veform 1 kusvika form 3. Hakuna mwana anonzi agone. Uyai nevana vese mukana uchiripo kuti muwane ruzivo rwakawanda kubudikidza nechikoro ichi chadai kunetsa. Aaron Boarding Secondary School vafonere panhamba dzenhare dzinoti 0772 402 604 0772 402 604 0772 402 604 kana 0777 451 551 0777 451 551 0777 451 551 ndidzo nhamba dzamunobata kaAaron Boarding Secondary School. Unozodeiko pakadaro then vapindira vasawira vedu veKapera Refrigeration vari kuti ivo Kapera Refrigeration and Air Conditioning Private Limited. We are still the best choice in the refrigeration industry for oil repairs and installation, commercial and domestic refrigeration, air conditioners, fridge conversion from AC to DC. We buy waka press conference musuno ndekanzwa kuti hurumende yatora matano ekuklina ekubvisa tsvina nekuchenesa nharaunda dzese kuitira kuti dambudziko rekorera ripere baba Isabel. Tinotenda nebasa rakanaka riri kubatwa. Ndiri kuona panapa zvikanzi tipei nhamba dzetsoko idzo. Mubatsiri akaita kuti tsoko ife pamwe chete neuyo mubatsiri wekuchinhoi wekugeresa baba avo vanga wane makore vasingagerwe pamwe chete nenyaya yakataurwa naEzra Nezuro kana mune nhamba dzemubatsiri akabatsira kuti munhu angaba mombe uya atungwe ndokupi zviya kubhowera baba Isabel. Pane mamessages ari kutsvaga nhamba dzevanhu ivavo kuti vabatsiri ivavo. Alfred Mafrado madai kufamba representing National FM pagweru supporter Manchester City. KB Nabozho vabereki vedu kana vachidya vana vavo vachida kuti upfumi hwavo okay. KB Nabozho vabereki vedu kana vachidya vana vavo vachadaka kuti upfumi hwavo hudyiwe nani ko achazovashandira ndiani baba Isabel. Mubvunzo uri kubva kuna Alfred Mafrado madai kufamba. Ndosaka vana baba Shiro vakaimba kuti pfuma yako inodyiwa nani handidika vakanga watozviona kuti asina kurongeka. Pfuma yako inodyiwa nani zvawakarima iwewe ndiri kuzvikora zvaka uchizvirimira pasi right. Saka simba rese ukaripedzerei pakaipa
pfuma yacho unoidya nani kana uchipedza ka vana vako. Regaika pari zvino tipinde ka mukomatose naPastor H Muchefa.